Ndinoita zvose neuyo anondipa simba. Ndokamba katapedzezera kurowa paabhamane Mwari. Inda ndakabatana napasa Elena Ndazoni muchikanga mamutare. Tadzoka tabva kumasaisai uko. Tinoita week in week out muri Zimbabwe kotoita zoita seiko. Kuimba kwangu kuti maitiro zvakanaka vatatanga kufamba nawo vese kondozozve. Yeso pazvese shuga pashuga. Tireka tipinda musecond half ndakabata mabrrrr. Sandaona ega chikomana chinonzi Senator tichareva in the Sky Limit Express. Tauya kuna mata Obama ichaita inonzi zvasiyana sungura first left. Mukoma wacho vakatozvipengera reka tinzwe kamba kacho. N'anga dzemabhachi katsakazva. Mukoma Senator zviri zezei ukanzwa ikarira kudai zikazwa kuti watomudzira kuuya pachirongwa. Brand new release. One on one na doctor ya $10 but na mprofita ya $50. Brand new releases. Mofaro. Wakaisa glasi rako mumba uchituona jambo. Glasi salama. Roa. Mango. Beats are hot. In the mix with the baddest data station. Brand new release. Sound out of this world. Zimnet Radio.
Kutengeswa mari kunge vakahodha nemari. Koma Senator tichareva in this limit express. Wafunga kutsvaga mari wakutanga chechi wakutanga kereke. Kamukarwa pabhamu rine 6 tracks rinonzi zvasiyana. Sungura yaitwa facelifted. Ikasungura panzvimbo payo. Kunonzi Sky Limit Express. Wakatungamirirwa namukoma Senator tichareva. Varikuya. Akambika kafuti pakaita vhicha mukoma Makingwazi. Mwana wamaiziziriye. Swipe yakudiwa yeiko muchechi swipe. Makuswipe wataivi muchechi. Sound out of this world. Zimnet Radio. Simon Yakatangura. 14 pounds. Ama.
masondo ari kuteera mukoma seneta vanenge vari pano tichange tinavo pachirongwa. The best rhythmist of the universe. Regai ndikuudze kuti mukati mechirongwa second part ineyi ndichaita magesti mairi. Tangova 2 minutes ichi vese zavo. Bate papo. Album itsva rinonzi zvasiyana. Sungura facelift. Second album ravo mukoma Senator Tachireva vakomana with the Sky Limit Express. Nganga dzemabachi eda kushungurudzwa wainzwa waya yacho. Tomanya kunotsvaka kuma recording studios kwete murodhi wanika mustreet. Maita mukoma Senator maita Jose, thank you so much. Nevakomana the Sky Limit Express mukoma vari kuuya ivava vari kuuya. Vamwe mukoma wakaburitsa album ichecho zakare mukoma Gelo Damura the Black Hammer Boys. Kamba kanonzi mumwe wangu kubva paalbum yakanzi Muriwa Munei. Zakare paalbum racho iroro. Ndine magesi mairi mukati mechirongwa chinechi second half ineyi. Mwana ndizoti gare zvakanaka tisina muruchiwa nezvekumara ere. Umwe wangu kazvingaoma zvingavate sei vodashinga mwana ndizoti gare zvakanaka tisina muruchiwa nezvekumapato.
chakanaka chinozibatia kubva mukushanda chakanaka chinozibatia kubva mukushanda pamwechete kuwirirana kuchengeta rudo pamwechete kuwirirana kuchengeta vana vacho chipo kuna Mwari chikomborero iwe chikomborero iwe chenjera munhu anoita kukonzeresa mumba menyu kuti mungonetsana chete bopota kuvhumidza muvengi kutomupa mukana bopota kuvhumidza muvengi kutomupa mukana chakanaka chinozibatia kubva mukushanda chakanaka chinozibatia kubva mukushanda pamwechete kuwirirana kuchengeta rudo pamwechete kuwirirana kuchengeta vana vacho chipo kuna Mwari chikomborero iwe chikomborero iwe vegodo vanotofara vakaona muchipepotedzana kuti imba ine rudo inorwadza vegodo vaina baba namai vanowirirana vachironga zvinhu zvavo pamwe chete. Sound of the Kungomora, number 1. Ronald Mamisai Elias Amura Mero Wani munakanaka semine nene kumberi munachitara kumashure left hand caution aita kugarirwa namugoma Gelo Damura Black Hammer Boys kubva paubhama yakanzi muriwa munei kamba kanonzi mumwe wangu ukazova chirongo huchi pasina nyuchi namavharo wemavharo album rine 6 tracks rina mazondo akati wandira burwa rina rikandifano kunyepaika mukoma ivava already vatomudhayari tangosarira kuti tizonyatsoronga kungofinaliza zvese asi vari kuuya tati tichimbotanga kupusha mhanzi dzavo muvanzwe tizazongovhunduka kana vauya painterview kuti kwavakabva nekupi.
vakidzana vagomana vemafaruchete timo Kama inodiwa na nyandega Imba ineruga Kama inodiwa na nyandega Imba ineruga Kama inodiwa na nyandega Rikuanika ubhamu racho rikuanika kumashops anotengesa mimhanzi yese muHarare. Maita mukoma Hamura, thank you so much. Tokuona mauya pahuchi pasina nyuchi. Varikuya tati mufanonzwa mhanzi dzawo musazovhunduka kana tazoti taanawo live on air. Ubhamu racho rinonzi muriva munei muriva. Kune mbeva here yakabatwa ichitiza nyoka. Nyoka ndiyo yakazosara ichibatwa mbeva yatiza. Zimbabwe sezo tiri kuda kungoita tichispicer unoramba uchireza level andinobaona baje kaka tichidaro zvichienda pamberi zvina zvingoramba zvakafanana January December. Saka sekutaro kwandamboita kuye kuti ndichaita maguest mairi. The first guest wandinaye panapa ndimukoma Bayton, mukoma Bernard Bayton, vanova muimbi wedzimbo dzechitendero. Zvazvichaita panapa ndezvekuti this week next week tichaita back to back gospel artist nekuti tikuda kuti tibalance namba yacho naka list racho is endless. Saka ndatoona kuti panapa ndinenge ndaita magospel artist akati one day. Saka ndiri next week tichange tina gospel artist zvakare. Saka ndio muimbi wedu watinenge tinaye next Friday. Saka ndangoti aiwaka regerai mumanzwe vazvitaurire vega kuti vanenge vari panapa. Mukoma Bayton makadiniko inzwai ndikuti mukoma Bayton ndofunga ninyaya yekuti ndinozwa munhu ane first name rekuti Bayton. Apa Bayton ndio surname yavo. Saka mukoma Bernard muri sei chingamidzai vateereri mubva mangu vaudza kuti ndinenge ndiri pano next Friday. Saka handisi kukupai nguva yakawanda next week, munenge mune nguva yese. Mubva mavabatisa nezvikambo gari kafavorite kenyu kubva paalbum yatinenge takabata. Makadii yenyu vateereri, zita rangu ndinonzi Bernard Bayton. Iyi nziyo inonzi rwendo rweupenyu. Inziyo ndakanyora ndichikumbira kuna Mwari, nekuti Mwari ndiye wanoziva nezveupenyu hwedu tose vanhu. Saka ndaikumbira kuna Mwari kuti Mwari musatisiya kumatambudziko ose atinosangana nawo mukati meupenyu, kusanganisira kurwara, kufirwa nezvimwewo zvinongonetsa zvakangodaro. Ndinokutendai nei nguva. Ndiri muimbi wenyu Bernard Bayton. Tosangana pachirongwa chino live nemusi weFriday.
apa zvaitika apa ndezvekuti mukoma Bernard Bayton ndavati vachiregedza kutaura kwavari tochiita fungira mwoyo rwendo rwembwa, asi panext Friday apa kapa munenge makuwanzwa takukudzai kuti vari kupi chaiko chaiko eka nekuti ndatanga ndambovabata kundoti aiwa mukoma nchangokudayi 2 minutes chete pachirongwa handiri maona manje. Saka kambo kamabva kunzwa ndokanonzi rwendo rweupenyu inova title track yealbum yavo. Ndemuimbi wegospel watinenge tinaye next Friday yanga yakaipeiko imi mahwani chaiwo chaiwo kufadza mhuri yeZimbabwe ndo zvatinoita, ndosaka vakanditi mafaro aiwa tinotenda. Thank you so much. Saka next Friday gadzirai kuzonzwa muimbi mukoma Bernard Bayton. Kondozoze kuinga mangoma yakanzi muri huchi mukoma Chris Masota live wire Kings Band vari pajobek zavo mukoma masonda avo ari kuita achidzika audi album ichaicha inonzi muri huchi. Ndiri kutora kamba kanonzi ndave naye muchawanza nekuti zvatakudai zvikangoridza mhanzi kuti mugari maziva kuti kana vazoya palive kapa manzi yenda kamboinzwa rega tikanzi kambo ndave naye New release.
mafaro chaiko kushungurudza waya. Naye nhazi datone vana ndiye uyo wamaindishora. Zviko zvaakatora ipapa. Mukoma Krisi masocha vari mubhedzi muSouth Africa zawasi rega ndikudze kuti maso ndari kutera iwaya vari kuuya. Appointment takatowirirana mudhayari vatomo ndichangozokudza chete kuti zvapapi. Kuzoti nyaya yekuti ndinenge chiti 1 week gospel 1 week sungura 1 week gospel 1 week sungura namba dzikawanda tombva tamoti back to back gospel kana kuti back to back sungura. Wanawo muimbi wechidzimai vanokwanisa kupinda pakati papapa album rinonzi muri huji chikwata Live Wire Kings. Vatsautsa vari kuzumuka debut album. Vanozoita kunge debut album here. Vakomana vakarongeka mhani ava. Vakuita wazimatisi kutenga manzi maoriginal chete. Kuita manzi idzi kuda kuti pavanezenge vauya live munenge makuti aiwa takambodzinzwa manzi dzavo. Ita manzi dzese dzatakupusha idzi ndedzevaimbi vari kuuya vari lined up already pachirongwa for live interview. Ona machinda ose kwa timbati betera ande tose utasare kumba kumba muno uya muno petiwe ndikanyepa kuchina moyo chikomana Zakari chamuri kufanira kutarisira kunzwa pachirongwa panapa. Simba rachechitetere indextra dandaro kubva paalbum yakanzi Tamba Mwana Tamba. Track yacho Tamba Mwana. Wapakure Monday to Friday usisara. And you release. Baba Simonwa ubebe Farana moi bere wanitamba baby. Dandaro Chawuyana maparo Uchembere huda hande dono tamba baby. Uyakiti hande no matindo para Yedu kama ibaru kitamba baby. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Chamba mwana chamba baby, chamba baby, chamba baby, harare chamba baby, chamba mwana chamba baby, makolisi chamba baby, upakusi chamba baby, polisi chamba baby, papaga chamba baby, supalebo chamba baby, ina cafe chamba baby, pameri chamba baby, sesemba chamba baby, dandaro chamba baby, mama ndi chamba baby. Mama tunabate Mendi Leisure Center.
kwana pagango siko rubatiko kwa kujana kwese kunutika ikongo get down get down get down get down get down Kachipera esi number 2 wangu part 2 yechironga ari kubva apinda ndikubva ndabatana navo Toko vari kuuya ndikutokuimbizai is coming mbara chitetere extra dandarondo zita rechikwada album yakanzi Tamba Mwana Tamba ndo track yacho kanonzi Tamba Mwana bana simba beboyoka dharanodza ndo wakabatanidza zvese izvozvizvi producer album ari rakatakura 6 tracks yoka son kitoko ya simbarasi chitetere pomwe guest wandareva muchikamu chino chechipiri kandi pandakubatisa kuti ndichake ndine magesti mairi ndimukoma Albert Gadzi Sungura president vanofamba nechikwata orchestra maombo azvo vane mhanzi dzamunonzwa here and there apo tichifamba nadzo maalbum vane 5 pari zvino ndakange ndiri kunzwa chingoti ndiri kubatanidza ndakuda kuti ndiburitse album rechi 6 zvino ndakabva ndavabata ndikati aiwa koma ndichakudai zvangu 2 minutes chete pachirongwa chanhasi saka vato ready papa parega tinzo kuti zvakamira sei kaka mukoma Albert vatereri vamirira imimi mukana ndewenyuyu itai zvamunoda nawo nekuti aiwa zveizisi tikanga takupai nguva chibva maishandisa kaka maximize it koma mafaro ndotenda zikuru nebasa ramuri kubata ndinokutenda murambe makadaro ndoda kuvhara varume ini ndoda kuvhara amai mwana ndiperekedze ini ndoda kuvhara baba mwana ndirege ini ndoda kuvhara tauya kumafaro tauya kuzofara tauya kumafaro tauya kwaziwai vateereri pamuri kwose matimana enyika zita rangu ndinonzi Albert Gadzi kusanganiswa kwaturukita pano pa DZ Studios live tina mafaro DJ mafaro chete promotions huchi pasina yuchi live turikubatai makadi zvenyu tinokuzivisai vatereri kuti panguva shoma iri kutevera tichange tichiburisa album inonziyo pakuyambuka Sungura president Albert Gadzi ndokesa maombazo saka tinokuimbisai kuti muchange muchitapiriwa mafaro chete huchi pasina yuchi change chikupakurira damba refu izva panguva shoma iri kuteera chinangwa chedu chiri chekuti tibvise stress munhu wese afare sezvo munoziva kuti hama dzedu dzese dzapera kufa nenyaya yestress saka tinoti gadzirirai tauya kumafaro tauya kuzofara zvimwe zvacho kune vanodzidza kune zvinonzi evidence based practice saka isiso kana tichiti vemafaro chete promotions tinotaura nevaimbi tinodhira nevaimbi ndo zvimwe zvacho izvi zvatakuchikubatisai kuti apo napapo togona kuvabata anytime patinovadira patada andinomaona saka kuratidza kuti level racho rakutogwira mukoma Albert thank you so much tiri kutenda nekuti gadzirira album pakuyambuka takatorimirira sezvo mangonzo vachitaura kuti album rikanga rangoita chete munenge makurinzwa pachirongwa tinobva tatovadzosa kuti tikurukure nezvealbum racho iroro kwayanga yakaipi right mukoma Albert mune album kufamba munashi vatererika vangadi kunzwawo kuti zvakamira sei ndikuda kuti muchivapakurira kambo kanonzi kufamba munashi kacho handidi maona manje zvakanaka vateereri nokutendai nekuteerera pachirongwa chedu
mbitaura nevaimbi neni Albert Gatsi panguva ino ndichikusiyai makateerera nziyo ino nziyo kufamba munashe sezamunongoziva kuti kurarama kwese kwatinoita inyasha dzaMwari kumuka kwataita kune atofa izvezvi saka iwe kana uchiri mupenyu unofanira kutenda Mwari saka tese ngatitendei Mwari ndokusiyai makateerera nziyo ino nziyo kufamba munashe kubva paalbum rakanziro kufamba munashe.
Ndiko kambo kufamba munashe kubva paabhamu kufamba munashe kamasiya mapakurirwa namukoma Albert Gatsi ndangotirega ndivaudze zvetumire dzichete tunzwisa kuda kuramba tichiwedzera ma-levels naika pachirongwa tichingospicer ndozvatinenge tichiita week in week out tikawana vairi vatatu tichingodaro kuti zvifambe handidi maona manje yanga yakaipiko zayo shuga pashuga imi rwendo runo vachati no kusika pati hii kuti uchopanda paunotapira vakuvanai bai wakakufara zvedu muri Zimbabwe kaFriday kanenge kaWednesday imi mafaro chete huchi pasina nyoro kambo kangu kekupedzisira mukati mezuva ranhasi mazvita mukoma Albert Gatsi. Thank you so much. Mukoma Chibage Mapudike, the original sounds of Madifezi. Paupa marakanzi moto muzhinji ndotora kambo kanonzi ndotemera mweya wangu album ichaidza rikuwanika Diamond Studios anditore A brand new release. Baba
ndaita muri Zimbabwe kuti ndokambo kangu kupedzesera kubva kuna Mugoma Chibage Mapude again. This real original sounds of Muddy Face. No boys there famana Mugoma Siva Shagada the lady. Wakapurira album rine 7 tracks album nonzi Moto Muzhinji. Anamutibida ririkuwanika pa Diamond Studios ndo parikuwanika nekuvabata zvakare vanawo vari kutengesa vega madzi dzacho. Zvangu zvikurusa ndatenda zvangu zvikurusa zvisingaitike. Koma game will be taking over. Ikaka munongoziva kuti ndo maitiro edu iwo ayaya. Kutambidzana zvine order. Voice zvakanaka vaZimnet Radio.